mukadzi wangu ndakamuona asiri mhandara. Ukamuona asiri mhandara? Mhandara dzedu dzakaita sei? Chitaurire ndinoziva mhandara dzakakamboona. Akataura ega. Saka unisvika pakumuramba izvozvo. Kozomuramba abereka vanasikisi. Tunataje virginity yemunhu, tinotaja munhu aberekesa mwana ndangwera wanikwa kunani. Iye munhu apa mwana wokutanga iye ndiye watotaura munhu. Vana vakurasa umhandara ne 4 years asisina. Mfungwa Gutu inonzi Mfungwa Phineas Gutu ndauya mudani namambongezi. Ndakamhanya ndatonderai mabasa. Kwava kudii vakamhanya tonderai mabasa? Vakandidzinga ngavataurire vakadzinga mudzimai wangu. Taurai zvavakadzinga akadzinga mwana wangu pamba pake. akadzinga munaima pake. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuva ndosungwa nemhosva. Mwari Mwari vandinzwe. Nzimi kundinzwa. Tonderai mabasa ndo. Indozi tonderai mabasa. Auya mudana mambongezi. Ndidairira zvandikumagana vapinda P. Gutu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuva ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimi kundinzwa. Vaidwa Phineas kutora nyama takuti mugare pambepedzira kumatare. Musoro imangu ngezi ndini avundaia kundeai mabasa akatora mwana wangu matisisa mwana wangu Evelyn andinaye pano vakagara vose kwemakore 10 vakaita vana nedzimwe nhumbi dzakapfukidzika. Saka pakugarisana kwavo iye akangouyisa kuti tizivane kuti ndine mwana wenyu, asi haana kundiroorera. Vagara saizvozvo. Nemusi wechipiri chapera icho ndakaona akuuya nemwana wangu nedzimwe nhumbi dzake echiti handichadi mwana wenyu, ndauya kuzokudzorerai mwana wenyu. Saka ndarwadziwa saizvozvo ndakafunga kuti ndakuenda kwamambongezi. Mambo vanondinzwirawo kuti ndo zvazvinoitwa here kuti kana ukagara nemwana womunhu womuzarisa vana wapedzazvo ungoti handichamudi, chitorai mwana wenyu. Nevana vake futi vana vacho vandinga vatikumba vakauya navo kuzotseka. Tevererezvo akauyisa zvinhu, akandinyadzisa zvikuru panzvimbo yandinogara. Akauya nezvinhu zvemwana wangu zvinoti mubhedha, wadhiropu nestovhu usiku ma11 vazongonzwa ndakavata mumba ndichitofonerwa ndandinogara naye pamba pangu papo echiti mukai muone pane zvinhu zviri panze. Ndakarwadziwa zvikuru kuti mukwasha uyu unodherera zvakanyanyisa. Unondifumura pakati penzvimbo yese ino yandigere kutora zvinhu zvemwana wangu vaandipa otsveta panze pegedhi. Ndozoita zvokumutsa usiku manext door achiona. Ndakarwadziwa zvikuru.
Saka ndonyaya mbiri dzandauya nadzo nemuri mambo kuti mukwasha uyu tanzwa nyaya yenyu baba yekuti mukwasha akatora mwana akaroora ndochindikutanga. Nyaya yake yezongorotangira pakutotora mbatya osvikorasa kunze kwemusha. Haana kuunza mbatya mumusha, akauyorasa mbatya kunze kwemusha. Mwana ane makore mangani? ane 27 years. 27 years. Wakaroorwa mugore ripi? Yeah? 2014. Hauko ungone makore mangani? 16 years. Vana vana vangani? Vakamira sei? Vasikana vatanga. Vasikana vatatu, mukomana mumwe chete. Vasikana 3. Vakomana? Mumwe chete. Vakomana 1. Kambe wakaroorwa here kwawakatorwa? Pete. Kurambana kwedu torambana netokeno kudivorce negukuro. Wakapuhwa here gukuro remwana mumusha? Yakauya? Kona iwe mukwasha iwe zvawakanga waita chinhu chakanaka, wakabvisa gukuro kuti hauchada munhu, kombatya dzawakanga uchiuya uchikanda kuseri kwemusha waitwa dzipana. Mama. Mbatya ndauya kumusha. Ndizvo ndakatozviita zvifuno ndakafunda muviri wangu. Matete kuvanzwa dzatezvara wangu. Wanzwa here kwavati wakaona mbatya dziri? Dzakawanzwa dziri pasi. Akaenda nadzo ndiani? Akaenda nadzo ndakaenda nadzo Dziko ukadzisiya pano? ndikasiyira kune munyaya. Munyaya ndiye mudziwire. Ndakana kuti zvinonge zvazoita zvifomo. Saka ukadzisa dzakawanzwa dziri pano? Munyaya wako aripi? Munyaya haapo pano. Wanzwa here iwewe kuti mbatya dzakanowanikwa dziri kunze kwemusha? Ndazvizwa mama. Unozviramba here? Handizviramba. Imope yangu yekutanga iyo. Hauderedzi mukadzi wako kana mudzimai wako wawabvisawo mhandara iwe tanga kubereka naye. Ndazwa nhamba yevana panapa, vandazwa panapa. Pana. Ndazwa kuti pane vamwe wakashaya. Hamusi kutaura mudare mani. Ndakaita mamiscarriage maviri. Anoziva kusekwa zvako naSatani. Vangadai vangani vana? Kutaura newe, ndakataura nemunhu andakachipindura. Munhu azadza musha. Hachisina basa, is a reject now. Oti buda uende. Abuda aenda. Otora mbatya dzake urosikorasa kugeti kwemusha. Ndicho chivanhu chekwani icho. Zvekupa nhauya uyo uko uya
Koma break ndiwa tatorera ningatsata mutorera zvinhu kwa tikutaura lupano kuko uyu ngokunorasa mabhegi pamusuwo pemusikana ukwana matirangana auti hakuna nyaya inouya mume itsva imombe. Saka kana wakaramba mukadzi baba hatirodze mukadzi akaramba tinoroora vana vakaberekwa nemunhu iyeyo, vana vatatu vasikana 6 mombe, mukomana wacho 1 iye mombe yake 1 nemombe umhandara hwake uyu 7. Asi yataure zvada kutaura 7 paakaroorwa noyo yakanga nomwe mwana 7 mombe. Iyo yekurasa mbatya $2,400 nemombe yamuri yamama. Tipe mombe taura chini. Aiwa. Mombe 6 zevana vasikana. Kozotengo mara 7. Nemapukiro 8. 8. Aiwa, tuli mombe not mombe. Why? Zati yedu yaruda kutipa mashoko akadaro taura. Hamzo imam. Yes. Mukadzi wangu ndakamuona asiri mhandara. Ukamuona asiri mhandara dzakaita sei? Titaurire ndinosiya mhandara dzakakambo Kataura ega. Saka unisvika pakuramba izvozvo. Kozomuramba abereka vana 6. Hamzo imam nditaura. Zvakaita ndechekuti mukadzi wangu nguva nenguva tinombaibheri tichitaura kuti ndikabepaipaitaizizotaura mubhaibheri aiparidza mukomana wakamutera naye hazvishande isusu munhu hatitaje virginity yemunhu, tinotaja munhu aberekesa mwana dangwe rawanikwa kunani iyeye munhu apa mwana wokutanga iye ndiwo totaura muno. Vana vakurasa umhandara ne 4 years asisina tiripo munongi 7 years amuzvinzi uchinzi munhu mwana akarepewa akazodini dina amuzivi ko kana arepa akasazivikanwa ainenge achiri musikana. Takaona kuti awo taakunzvengwa matsotsi awanda atanga kubereka nemunhu ndohwedu kumhandara iwo chitoro kuti vanhu vanotamba nevana vevanhu vachiti todii. Iri motoziva zvedu mumhandara wacho wakaita sei. Mune malisti pakaroora hamuna kuroora tu zvakaroora listi racho imuri chiya mari pakuti vakadzi munomirizika kurambisa varoora mumisha. Imi yenyu misha muinayo ndobasa ramunogona manje. Amunyara ndiziva kuti makaita sei. Venyu vana makabereka, imi makabereka mukanogara mudzimba dzenyu. Kana musina dzimba mune madzitadza moperekedzera dzevanhu vadzo kuuraya. Munozviziva izvi peiwo zvakaitafuka zvakadai roora chairo chairo vatikabate kutaura zveroora. Akazvinyora ndiani izvo? Ndiye hanzvadzi anonzi Ocean Gutu. Ocean Gutu. Ndiani akanyora? Ndiye akanyora vakatipa bepa iri tichimaka nokubhadhara zvataive tinazvo. Zvosatavapa kuti titaure zvavanoziva ndezvi. Musambo makapisa mari
Kana kula hama yangu usaitungu wakafa ndio tutaona naye Example kabisa $200. pachi wanga rochatu wachi 4,000. 4,000 US ndio kabisa $800 kwa sababu iko 2,400 Ora wana to some list is with wasting of time but 2,400 ngombe dzedanga dzamapsina kubvisa sambo mamsina kupedza chi maperekerwa vana manje makuti ngazvichie zvaenda $2,400 nehwaya mako yobvaita 2,500 taura shamwari Amgore mama. Mukadzi ndangomura mukuita muberekesa vana. wakapa bhuku romukadzi uyo anditawirirana kusaka kunzvura pachingi usati utamba neni kaya Ndakamurambira mukadzi uyu kuti anga aifamba zvisina kunaka. afamba zvisina kunaka mukadzi arambwa vauya kudare vari kuda pfuma yavo wakabereka naye afamba zvisina kunaka hazvinoti kana afamba zvisina kunaka handiti haucharoora kavana vako handambotiri kuroora mukadzi uita tiri kuroora vana vako handiwapanzwa vana vako unless kana usingade kuroora vana vako uchiti vafamba zvakaipa ndatopedza dare iroro